Chii chinoi kutenda? Kutenda, kutenda kuti ndizvo izvo zvisati zvadaro, kuti zvigodaro nokuti Jesu wazvitaura. Kana uchidzidza muBhaibheri, mubhuku raLuke chapter 1 verse 37 inotiyo nothing is impossible with God. Hapana chinokona pana Mwari. Kana Mwari waramba uri paari, wakakwirira pakutenda, uri paari, hapana chinokona. Chose chaunovavarira nokukumbira, Mwari unokuitira. Saka usaburuka pakutenda, ramba uri pakakwirira. Shoko raMwari rinosimbisa nyaya iyi. Mubhuku raMark chapter 11 tichaverengebwa verse 24 inoti Verse 24. Yes. Saka ndinoti kwamuri, ndinoti kwamuri zvinhu zvose zvose zvamunonyengeterera whatsoever you ask nokukumbira, for in prayer tendai kuti mazvigamuchira. tendai kuti mazvigamuchira mugova nazvo. Chikomborero. Jesu unosimbisa nyaya iyi, unoti hama dzangu dzinodikamwa, kwirirai pakutenda, musaburuka pakutenda shoko raMwari, rambai muripo pana Jesu Kristu. Kukai zvinhu zvose zvamunokumbirira, tendai kuti mazvigamuchira mugova nazvo. Hapana chinhu chinotsvakwa naJesu sokutenda. Kutenda kwedu kunofanira kukwirira, kugara pakakwirira, kugara pashoko raMwari, kugara pana Mwari. Marko chapter 9 verse 23 ina mashoko makuru inoti Jesu akati kwaari, Jesu akati kwaari, kana iwe uchigona Do, kutenda, ya zvose zvingaitika kuno unotenda. Bhaibheri rinoti iro Jesu asati arapa unoti kuna Baba, kana iwe uchigona kutenda, zvose zvingaitika kune vanotenda. Regai ndikuudzei vanhu vaMwari, chinotsvakwa naMwari muupenyu huno kubatana naMwari pakutenda. Tenda shoko raMwari, tenda kuti zvose zvinobvira. Usaburuka munhu waMwari, ramba uchinamata munamato unoti ini handiburuki pakutenda. Hebrew chapter 11 verse 6 inoti kana pasina kutenda hazvibviri kumufadza Mwari uyu, nokuti vanouya kuna Mwari vanofanira kutenda kuti Mwari uripo uye kuti unopa vanomutsvaka mubayiro wavo. Regai ndikuudzei hama dzangu dzinodikamwa, kana touya kuna Mwari, Mwari wakakwirira, une shoko rakakwirira, uchatipa umambo hwakakwirira. Unotitenda kuti uripo uye kuti unopa. Apa ndopada tenda kuti Mwari unopa vanomutsvaka mubayiro wavo. Usaburuka munhu waMwari mukati mevanhu. Pane zvizhinji zvaburusa vanhu. Vamwe vanoburuka nokuda kwenhamo, voburuka kubva pana Mwari, votsvaka n'anga, vainda kwakareruka, kwakadzira. Vamwe vanoburuka nemhaka yekushayiwa mbereko, vondotsvaka vaprofita kana n'anga. Munhu waMwari, usaburuka, Mwari uchakupa. Vamwe vanoburuka pakutenda nemhaka yekushayikwa kworudo mukati momuchato. Murume unogona kufuratira mukadzi, unogona kusava nehanya nomudzimai wake, kana mukadzi unogona kushayiwa hanya nomurume, murume woburuka. Usaburuka munhu waMwari, iti ini handiburuki. Vamwe vanoburuka nemhaka yepolitics, vanoda zvenyika ino, izvo zvenyika ino zvichaguma. Vamwe vanoburuka nokutsvaka utano, akagwara akaenda kuchipatara akakona kupora, woburuka woinda kwakaina Mwari. Usainda munhu waMwari, namata, usaburuka. Vamwe vanoburuka nemhaka yekutsvaka mamirako, vanoda zvinhu zvamahara, vanoda mari dzamahara, motikari dzamahara, vakadzi vamahara, zvinhu zvamahara. Hakuna chinhu chakadaro. Usaburuka kubva pana Mwari, rambira pana Mwari munhu waMwari kwose kwauri, ingava nhamo ipi ingakuwana, usaburuka kubva kuna Mwari. Vamwe vanoburuka nemhaka yamafaro, vanoda kufara munyika ino vachidya mbanje nokuisvuta, vanoda kufara munyika ino vachitsvaka pfambi, vachibata mazama avasikana. Rega ndikuudze munhu waMwari, mufaro mwena unoguma. Usaburuka kubva pana Mwari. Vamwe vanoburuka nemhaka yekutsvaka kugara zvakanaka. Regai ndikuudzei hama dzangu, hapana chinofanira kukuburusa kubva pana Mwari, nokuti Mwari une zvose. Kana uchirava 14 yaMabasa 22, Pauro achisimbisa vadzidzi achiti tinofanira kupinda ushe hwaMwari. Namadambudziko mazhinji, chero madambudziko akavuya, usaburuka kubva pana Mwari. Nyangwe muchato ukaoma, usaburuka, usaramba murume. Namata uripo. Bhaibheri rati namata uchitenda, Mwari uchakuitira. Zvakazarurwa chapter 3 vhesi ra11. Tega munhu waMwari. Yes sir. Kurumidza kuuya. Ukai ndinokurumidza kuuya. Batisisa icho Batisa icho chaunacho, urege kutoregwa korona yako. Munhu waMwari, usaburuka. Bhaibheri rati kwaina Jesu, ndinokurumidza kuuya. Behold, I come quickly. Batisisa chaunacho choupenyu husingaperi. Batisisa shoko raMwari, batisisa kuzvibata, batisisa kuvimba naMwari, batisisa pamunamato, batisisa pa that says the Lord. Kana waramba wakabata, Mwari une korona yaakatimigira yaachatipa. In fact, asati avuya uchakonfema kuti ndinofamba newe kana ukasaburuka. Hama dzangu dzinodikamwa, Mwari watinoshumira ndiMwari wakakwirira, ndiMwari unoda vanhu vakakwirira mupfungwa, vanhu vanotenda kutenda kwapamusoro.